masitretsa social media ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imozwa zviri kuitika. Mukomenta, musarege kukomenta nekulike this video ndokumbirawo zvikuru ngarimboitawo malikes akawanda. So wese ari kuona chingotanga nekutongolike nekusubscribe kana uri munyowani. Maswera sei, zviri kudii kwese kwamuri wazukuru wasekuru sendi. Kune vese vane mabhizinesi avari kuda kuti tinge tiri tinomaketa holiday yakusvika iyi. Holiday yakusvika very soon, December, festive season. So marketa business rako, usasaririre. Munozofunga kuti hatina kukuudzai kana takumaketa zvavamwe. Marketa panhamba dziri pascreen, unongoti bata ipapo tobva taita skill rachona. Also kune vese vanoda kurandirwa maerrands avo vari abroad, vanoda kurandirwa maerrands muno muZimbabwe. Aiwa, ndo basa rasekuru ndiripo. Ndiri kuswera njimhanya kubatanzirai nyaya dzenyu kunoko imi makarelaxa. Ndichizvirudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru sendi. Nyaya ndauya nayo vazukuru ndeye maprofita maviri. Avo vatinogona kuti maprofita enhema. Why? Because varume vaviri vekubhindura vari kunzi ivo vane pamusha pavakaenda ndokubva vanofeka mamiracles. Anditi vakabva vapinda mubedroom yevanhu ndokubva vaisa chikamba vachida kunzi vane chavabata chikwambo mubedroom yevanhu. Vanobva vaona kuti fake miracle batai munhu. So vakomana vazoperera vave mumaoko emapurisa nemhosva hameno kuti mapurisa chaiti mhosva yekufeka miracle iri pachaptari. Ameno. But ndo zvaitika kubhindura maprofita. Varume vairi vanga vachinyepedzera kuva maprofita vemagemens ava. Anditi ana madzibaba vazobatwa kunzi vanga vachifeka obva vanenge vatombowana people's justice before vasvitswa mumaoko emapurisa. Munongozva vanhu kuti vane matongero avanokuita. Hameno munozvona sei vazukuru, especially nenyaya yezviprofita zvawanda uyezve nematambudziko atinawo akawanda zvaishiwa pamwe. Unondopererwa wototi rega ndimboendawo ikoko. Waniko wasangana netype dzakadai dzana madzibaba, unoitawo sei kana wazobata kuti type dzakadai ndedzefake dzana madzibaba, kuti ana baba ndevefake. Apa munenge watovakwidza bhazi, watovapa mari, vazhinji vari kubhadharisa consultation fee, vari kubhadharisa ana madzibaba. Amen. Munozvona sei vazukuru nenyaya? Chimbonyora mucomment section, usakangana unyora muprofita wenhema unoziva. Chimbonyora muprofita wenhema unoziva mucomment section, upewo vamwe warning. Handiti kuti vasawire mumaoko emaprofita enhema. From our side, the only Zimbabwean uncle, pari zvino nichiti much love.